Ngatisimudzirei chirongwa chedu nekusubscriber to this channel. Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Kumuzinda Hakuna Woko. Takasiya vaTugogo vachitaura naGura kuti atange ambofambira kubviswa munyama asati atanga kuvaka zvekare. Chitsauko 16 Sezvakange zvataurwa naamai vake, haaikwanisa kutanga kuvakazve musha wake asati aenda kun'anga. Gura akafumobata jongwe muromo oenda mhiri kwaNyatsime kwainge anzwa kuti kwaiva nen'anga yaigona kukandira hakata zvinomukurumbira. Zuva richiti nyuku kubuda, iye Gura akabva atiwo pfacha kusvika pamusha paChitemura. Akauchira achiombera kusvikira azoudzwa kuti apinde mumba. Mumbamo akaona, sokunzwa kwaakambenge aita, mukadzi aiva mupfupi mukobvu ainge aine uso hwakatetepa chaizvo. Akamuchingamidza ndokubva agara zvake pasi. Ati garei garei Gura akapira nyaya yake kuna Nyahana. Muchiona meso angu pano kudai muzvare, ndawondoroka nenhamo. Ndashupika. Pane mashura anonyandutsa vhudzi akasara achiitika pamusha pangu apo ndainge ndisipo. Ndati regai ndifembe gwema racho ndisati ndarwutanga zvekare rwokuvaka. Saka chandiri kuda kuziva ndochokuti pachine chimhingamupinyi here pamberi pangu ndisati ndatangazve iri basa. Rume rakapedza kukuma ndokubva rasona muromo, nzeve ndokunyatsonzi ngwari sedzetsuro. Ndiro basa ratakagara takamirira irori, saka nhasi ndisina kufamba rwendo rwandainge ndaronga. Midzi yangu yandirambidza chose. Sezvinonzi ndaiziva kuti kuno muchinda ari kutambudzika kudai. Huya zvako tione. Tinozvisanganisa zvikadakara zvabuda. Muzvare Chitemura akabva asimuka oenda mberi mberi kwemba ndokuwaridza rukukwe uyu Gura achingotarisa. Apedza kuwaridza, uyu Chitemura akati hakata dzake chatsa ndiye paya mukadzi akati arwutanga rwake rwokuposa. Buda tione Gwaravasha, buda tinzwe. Hunzi rakapinda gore kumurumbwana. Ko, ndakakudii? Reva tione. Riririririri gwaravasha. Pidigu ji. Ruru paka. Jam. Ware ware. Ngavadeketere tione vari Dzimbabwe. Kunzi ini ndakanyangadzisweiko musemwa pachine mazai egore here? Hirr tiga pagodo mba huruka tione wekuchamhembe. Gadzi iri rakange zvino roita sembongoro yaiwumburuka mudurunhuru. Pachokwadi akanga afunga zvekutemura mari yaGura pasina ruregerero. Akaenderera mberi ndokuzoti paya aona kuti adetemba zvakakwana, akatora kadende kake ndokukasendeka panzeve pake achiita somunhu aiteerera zvikuru. Akatanga kuratidza kufaranuka pameso ndokusanganidza maziso ake naGura ayo akanga angoyeva achimirira mhinduro. Hongu Gwaravasha, tatenda zvikuru. Zvaitwa museyamwa, gonzo dzvuku, mombe pfumbu, mutsipa waMukange. Chembere yakazopedza kudeketera dikita rotosinina pauma. Zvakanaka muchinda, dotipa mugove wacho tione. Semunhu abva munhamo, ndinokunzwira tsitsi. Ndinomira zvangu mupondosere. Kare kwedu tingadai taiti gumi, akadaro Chitemura. Gura akatarisa pasi. Zvakange zvada kumukanganisa. Ndine urombo muzvare. Ndakabaikana zvinonyadza. Asika, ndazenge ndamuudza here kuti handidi kuti ndizive nyakundiomesera kudaro? Asi kutoti ndiri kuda kuti dongo rangu rigadziriswe ndione kutanga kuvaka zvangu pakare. Rume rakataura mutsipa uchingofomoka fomoka somunditi. Zvakanaka muchinda, tochimira zvedu mashanu chete, pondo shanu chete semunhu achangobva munyatwa. Nyahana akadaro orongonora midzi ine ndudzi nendudzi kubva mumabutwa akanga akasungwa notumachira twairatidza kuti twainge twagara muchin'ai kwenguva huru. Ukuwo gura yakanga iri shishi kuruma chinjinjandi chejira panova ndipo paainge akasungirira mari yake. Akaiverenga sezvinonzi aitoona seyakanga yawandisa nyambisirwa aingova namadhora masere chete. Akazowanzira imwe yacho iri muzvikamu zvamasirivha ndokubva asimudza musoro kuti atarise kuna Nyahana. Pameso paNyahana pairatidza kuti ainge ofara sezvo maziso ake akanga atova pamari iya. Muchinda, una maraki iwe. Wabva wangosvikoona ndiine mishonga yandakabva kundochera nezuro chaiye. Mishonga iyi ine simba guru kwazvo. Pane munhu ane shanje akakugochera musha wako. Wakatopona napaburi retsono. Munhu iyeyu aida kukugochawo pamwe nemba dzako asi iwe wakamana wapoya. Handikuudzi munhu uyu nokuti waramba woga kuti umuzive. Chitemura akaenderera mberi. Zvomunhu handinei naye ini. Chandiri kuda kuti nditande hwema hwegore pamusha pangu chete. Gura akapikisa. Zvakanaka muchinda. Uyu mudzi mutema unondocherera paumba yokubikira. Uyu mutsvuku ucherere pamusuwo wetsapi. Iyi nhembe yehonjwe unoturika mudenga memba yokurara. Zvakare iyi mvura iri mudende unopfutsira moto panze wobva wadzimura nayo. Ndizvo chete. Mukadzi akapedza kurondedzera nezvemidzi, Gura asati ambobuda pamusuo nedzunzwa naKadende. Chitemura akanga atogambatira mari yake kare, miromo yakanga yosvika kunzeve achinyemwerera. Uyuwo Gura aingopima mitandanyatwa yake. Ah! Pondo shanu chaidzo! Ndinotofanira kunyatsoita zvandaudzwa kuti mari yangu ishande nomwazvo chaizvo. Aingotaura zvake oga uku tsoka dzichirima pasi gomana richienda chete. Kuona uyo aimuona aitoti zvimwe aipenga. Gura akatoyerekana asvika pamusha pake iri zuva rave kuti piriviri. Amai vake vainge vakagara zvavo mumba yokubikira. Akavakwazisa ndokuvatsetsenurira zvose izvo ainge arondedzerwa naChitemura. Ukuwo kungopona kwaakaita kubva mumabikwa okurohwa naGuramatunhu, Munondidi akabva arongedza mbatya dzake oenda kumapurazi. Vamwe vanhu vakabva vati zvaitwa sokuti mukadzi uyu akanga avaposhera nezviito zvake zvaisemesa kwazvo. Naizvozvo shoko rakanga rangova rokuti dai Munondidii aiva mbeu aitodyarirwa kumucheto kwomunda kuitira kuti shiri dzedenga dzitoonawo pokudyira. Zuva raitevera abva kun'anga, Guramatunhu akabva atanga kupishunura zvinhu zvainge zvatsva pamusha pake. Akarigaura miti yainge yasarira, migomo namamwe masimbi. Murume akasevenza seaitopenga. Shungu ndidzo dzaimukaka. Mumasikati mai vake naSekai vakauya kuzomubatsira. Vose vakashanda zvine simba kwazvo zvokutoti zuva rakazosara rovira vapedza kututa madota ose ainge ari mudzimba make. Vapedza izvi, Gura akapindira mukutema mapango enhungo pamwe nokubura makavi. Vamwe vabanzi vake vainge votsvirida kumuseka achishanda zvakaoma kudai. Ndombotura mafemo ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Amai chokwadi ndakaita zvimwe. Tarisai muone vanhu vari kungotisvoorodza pamusana poubenzi hwangu. Chete chavasingazive ndechekuti ivo vanokanganisawo zvizhinji. Iwe chakutambudza chii? Amai vakabvunza vachitarisa mwanakomana wavo. Regera makava ahukure Achazoshama hubva dzapera. Muchembere akatsidza. Gogogoi changamire, murume akataura achiombera. Pindai zvenyu chirombo wee, Gura akapindura achidzika pamanera kuti ondokwazisa muchinda uyu. Vakabvunzana upenyu mushure muenzi ndokuzobvunza. Pano ndipo paGura matunhu here? Hongu, ndipo pano. Gura akapindura ave kuratidza kushamiswa zvikuru. Ko, munhu abva nokupi uye ndiani chaizvo? Gura akabvunza. Ndine kanyaya kadiki-diki changamire. Muenzi akadaro asati aenderera mberi. Ndiri mutumwa baba, ndauya kuzokwatawo pano. Munyai akabva ati chisero gwiribidi ndokutsikitsira pasi. Vakaenda kuna amai vaGura. Amai, Ndaona mukuru uyu achisvika pamuzinda pangu ndokundikumira nyaya yada kundivhundutsa chaizvo. Zvisinei, ndinochipira kuna iye kuti atsetsenurezve nhau yake tichinzwa tose. Gura akataurira mai vake. Ndazvinzwa muchinda zvawademba asi ndine chokwadi kuti amai vanopindirana neni kuti nyaya iyi Hatingagoni kuti tiinyungurutse tiri toga. Mudzimai wangu haasiri pano, uyewo hama dzedu hadzizi pano. Saka dai wambosunga zvako twako wobva watendeuka wombonanga nechekwako. Ungatozouya masvondo matatu anotevera. Gura akataura achitarisa amai vake avo vaikurudzira nokubvumira zvairehwa nomwana wavo vachigutsirira musoro. Gura akazofunga zvokutsvaga munyai wokutuma kumusha kwomukadzi wake nokuna Garikai. Izvi hazvina kumunetsa zvokuti pamazuva matatu aitevera akanga atoonana naGarikai kare ave kutomirira shoko raibva kumukadzi wake. Shoko rakauya nomunyai rakamutemesa musoro kwazvo. Vabereki vomukadzi wake vainge varamba pachena kuti mwanasikana wavo ndiye aiva mai vaChengetai. Izvi zvaireva kuti Gura aizofanira kuziva vamwe mai vaChengetai sezvo ainge aramba mukadzi wake. Amai vake vakamupangira kuti aendese mombe kundoripa iyi mhosva. Mushure mekuendesa mombe, Munyai akadzoka neshoko rokuti mukadzi waGura aizouya kundotambira roora romwana wake. Izvi zvakafadza Gura. Zuva raimirirwa rakasvika, hama dzose dzaGura matunhu dzakaungana. Mukadzi waGura akauya navatete vokumusha kwake. Vakwambo vose vainge varipo. Hapana nguva yakapambadzwa kwete, Chengetai akabva aroorwa. Sokupangana kwaainge aita namai vake, Gura akabva asara achitevera mukadzi wake kumusha kwake. Zuva rakarereka atosvika pamusha pavatezvara. VaPedzisai vaizambira zvavo zuva paseri pemba yavo. Gura achiti asvike, Mukuru akacheuka ndokusanganidza meso naGura wanei ah inga mutakati uya. Vakakurumidza kudzosa meso ndokutanga kuridza zvavo kamuridzo kavo. Gura akafunga kuti murume aifara nyambarume rakanga rava neimwe pfungwa. VaPedzisai vakaenderera mberi nomuridzo wavo kudakara chiriporipo imbwa shanu dzakasvika. Gura akafunga kuti zvimwe hamheno zvadzaishevedzerwa. Pakarepo vaPedzisai vakati, Bingo! Kechemu! Wazvida! Mose sa! Bata nyama iyo! Akanga obuda dikita rokushatirwa. Gura zvaakaona kuti nyaya yaminama, akati cheu ndokuti tsoka ndibatsire. Rume rakarima pasi richienda, asi imbwa dzakati kunyepa. Hwashu dzaiva mugumbo dzakanzi kwakadaro kandei rume richitsvara pasi. Baba vanhiya kungoti ndichisvetuka rushanga ndiye gumbo mubani wiri munhu ndiye nyamu njo kwakadaro. Idzo imbwa dzikati wauya uriwe ndimomo. Imwe yacho yakamuti pagumbo mba Ndikarobvarura ndokubva yatemera mazino padombo. Yechipiri yakamubvatura pachidya mudhabha ndokubva wati napakati mwee. Imbwa dzakamuita dekerere dzichibva dzangosakadza mudhabha wake. Imwe yakange yoda kuti imubate pahuro ndokubva pauya muridzo. Dzose dzakamurega ndokudzoka kumusha. Gura akamuka ndokudadzura zvairembera kubva pamudhabha wake. Akatarisa mberi ndokuona vaPedzisai vakamira zvavo padombo vachidambuka nokuseka. Vakange vatokandira imbwa dzavo sadza. Gura akati wanyanu ndiye gume gume pfumbi pambatya dzake ndokuringa ringa achifunga kuti hapana ainge amuona kunze kwaVaPedzisai tezvara vake. Akanyara kwazvo kuona vamwe vakadzi vachipunza migoro yemvura nokumuseka. Akatozoziva kuti aiendepi asvika pamusha pavatete womukadzi wake. Pfungwa dzake dzakatanga kushanda zvekare. Akaziva zvaakanga avinga. Akaona vatete vachingopindawo mumba. Gura akabva ateverawo kupinda mumba achinyatsogara otya kuti aizodzimbwa nezvironda zvake. Maswera sei tete? Gura akabvunza tete vake achinyara-nyara. Aika, saza wani, ko, kuzenge mawanikidzwa muchiba wani? Vatete vakaita zvavo jee nomuramu wavo. Imi woye amaiguru, iyo ndafambira ndiyo iyi. Ini kuona ndadai, ndasakadzwa nembwa. Ndange ndananga kwababa. Zvino ndadzoka ndochingamidzwa nembwa. Guramatunhu akataura akabata rushaya. Ko, shoko ramange mafambira nderei? Vatete vakabvunza. Ndange ndavinga mudzimai wangu. Ndange ndafunga masekai wangu chokwadi. Ndivo ndarumirwa izvozvi. Gura akataura achinyatsoongorora kushata kwechironda chake. Tete vakamboseka zvavo ndokuzoti, Ini zvavanhurume handingambozvinzwisisi. Zvino muri kurevei? Izvozvi manyepo ose iwaya. Hamheno kwanga kwanzi ndoenda kudoro saka ikuzopinda munyatwa yose iyoyi. Zvisinei, kana muchinyepa zvenyu, mati pane munhu angadzingwe pamusha pake here? Saka tinoti mauya murimi. Amai guru dai muchinyatsoziva kurwadza kunoita mazwi enyu mungadai mabva manyarara zvenyu. Akadaro Gura atotarisa pasi achiratidza kushupika kukuru. Kubva kana zvakadaro ndochituma mwana ondoshevedza maSekai wacho auye. Akadaro tete akatarisa Gura. Gura akaramba akangotsikitsira pasi. Airatidza kupiringishana kwepfungwa. Paakaona zvadai, tete akabva akurumidza kutuma mwana kuti andodaidza maSekai. Apo akandonzwa kuti aidiwa natete vake maSekai akabva akurumidza kuuya ndokuona Gura arimowo. Tete akamupira nyaya ndokubva abuda achienda kune imwe imba achivasiya vari vaviri. MaSekai, ndinofunga tete vataura kare kuti ndavinga iwe mukadzi wangu. Akatanga Gura. Ko, Zvino mange muchindida wenyi? Mai Sekai vakabvunza. Dai uri kuona kushushikana kuri kuita moyo wangu ungadai usi kubvunza. Gura akapindura. Unogoshushikana moyo sei iwe uchibikirwa naMunondidii? Maindinyepera kuti nditete nditete asi icho chiri chikomba chako. Kuda kundibata kumeso. Zvino ini zvokubatwa kumeso zvakare ndirege handichambodiba hangu. Gura akaona kuti nyaya yakange yava kuda kuminama. Akamboramba akanyarara ndokuzotangazve kutaura. Hongu, ndinoziva kuti ndozvauri kufunga asi dai uri kuziva kuti munondidii ndakamuruka zvakadii ungadai usiri kundibvunza kudaro. Iwe uri mukadzi wangu, handina kunge ndagura muchato newe saka ndauya kunewe ndichiti ndadzoka mukadzi wangu ndiregererewo ndapfidza. Munondidii aindifurira kuti ndinoba mombe dzamazana mushure mezvo ondinyadzisazve padare. Iwe hauna kumbondinyadzisa kana rinhi zvako. Hauoniwo here maSekai kuti pane nguva iyo munhu anombotsaudzwa mugwara rake pamusana pezviito zvavamwe vanhu? Asika, ungafuratirewo here munhu akadai seni here mushure mekuuya ndichikukumbira ruregerero? Apa misodzi yakanga yave kuda kunyora mitsetse yayo yakadzika namatama aGura. Dai akangodzwinywa chete angadai akabva angoturuka chiriporipo. Hazvinei, kana zvichinzi zvazvo rinonyenga rinohwarara, asi ini ndinokuregerera murume wangu. Ndinofara kwazvo kuti handina kunge ndabva pachipfuva pako. Kana zviri zvokunana baba unotosvitsa zvako woga nokuti ini zvokuti ndiite zvokutiza mukumbo kubva pano handiiti. Mai Sekai vakataura vakatarisa murume wavo. Vakaona kuti chokwadi murume aitambudzika. MaSekai mudiwa, cho chokwadi ha, ha, handizivi kuti ndo ndoita sei. Akatsumba gura. Chirega kuchema somukadzi. Zvakapera izvo. Ini ndava kutonyatsokuda pamusana pokuti waona kutadza kwako. Dai wanga usisadi ungadai usina kuzombosvika kuno mushure mekurumwa nembwa dzedu. Tinoshora zvedu Munondidii asi ndinofunga akatonyanyosimbisa rudo rwedu. Zvikuru ini. Gura mudiwa ndinokuda. Handina kumboperevera murudo rwangu kubvira nguva yawakandiramba. Ndichakubatsira murume wangu kuti unditore tigodzoka kumusha kwedu. Mai Sekai vakapedzisa mazwi aya maziso avo akatarisa zvironda zvaGura. Vakaratidza kushupikana mumoyo. MaSekai, ndibate ruoko rwako. Gura akakumbira. Pavakabatana maoko, vakambundirana zvomene. Zvipfuva zvavo zvakagumhana ndokunzwa hana dzavo dzichirovera pamwe. Miviri yavo yaiva nokudziirira kwaiva norudo mukati. Vakamboramba vakadaro ndokuzoregerana. Ndokusanganidza maziso. Pakati pavo pakavazve nemagwaro orudo. Hazvina kutorera Gura nguva kuti aripe mombe yakarehwa navatezvara vake. Pamusana pokuvanyadzisa kwaakanga aita. Naizvozvo maSekai vakabva vangouya kumusha kwomurume wavo ndokutangirazve pavakasiira. Waiva musi weSvondo Mai Sekai vapedza kubika kudya kwamangwanani ndokuenda kumba yokurara. Baba vaSekai, Ko, mukaika? Asi hamuchadi kuenda kusvondo? Mukadzi akabvunza murume wake uyo ainge odzidziuka kubva kutsi kwehope. Ko, wati ndinogarireizve mukadzi wangu? Kusiri kutoti here ndanga ndichirota iwe? Akadaro Gura achinyemwerera. Ko, zvino mati mukaramba muchingorota ini iro zuva rakwira kusvondo kwacho mungazoenda rini? Akabvunza murume wake achinyemwerera. Rwainge rwava rudo zvakare. Ane wake ane wake, maonde anogara namasvosve awo. Rudo rwainge rwasinina pazvironda zvainge zvaiswa nenhunzvatunzva munondidii. Gura nemhuri yake vakamuka vanhu ndokugadzirira kuenda kusvondo. Pakasvika mhuri yokwaGura matunhu iyi vanhu vaitove vave muchechi kare. Kumberi kwechechi kwaiva kuine chikwata chokuimba chaiva chakapfeka mbatya chena. Mbatya idzi dzaiva dzakagezwa nokushongwa sedzengirozi. Hongu dzechikwata ichi dzavaiziva kupfeka dzaiva dzambosendekwa nokuti musi uyu raiva riri zuva rakasiyana namamwe. Raiva iri zuva rokuwadzana nomhuri yaGuramatunhu yaiva namakore matanhatu oudanzu-danzu noumwanda-mwanda hwainge hwasimwa midzi nomupfuhwira pamusha payo. Uyuwo minisita aiva akashonga mbatya nhema nejira hombe jena pamusoro padzo. Pahuma pake paitaima napamusana pembonje yaiva atambiriswa nababa Gura. Shure kwechechi kwaiva kugere voruzhinji avo vaiva vakamirira kugashira kudya kwemeso nenzeve kwaiva kuchauya nababa Gura. Zvakapinda saGura nemhuri yavo, sangano rakabva ratanga kuimba, muteuro ndokutevera. Izviwo zvichiti tsvai, Gura akabva asimuka ndokupa humbowo hwakewo. Hama dzangu, ndiri kunyara kumira pamberi penyu. Matadzo angu anondiremera kwazvo zvokuti ndinotadza kusimudza ose. Ndinohurombo nezvandakaitira baba Mazana. Arimo muno here? Mazana akasimuka ndokubva aenda mberi kuti vozobatana maoko vachiregererana matadzo emwoyo nenyama. Apa Kaguchu naZambani vakabva vasimuka ndokuti tetsu kuseka vachibuda musvondo umu. Umuwo musvondo manhungetunge eupenyu aiva ari mushishi rokuenderera mberi. Kwaiva kusi kuda kwangu kwete. Tose tine rimwe nerimwe danho muupenyu hwedu apo tinotsaudzwa mugwara kwaro nenhapitapi dzoupenyu, tichingoritaira tisisazivi muganhu. Tose varume takambodaro. Tiri kudaro kana kuti tichaita kudaro kana tikasachenjera gangaidzo iri. Ndinoda kukuyambirai nokuti izvo ndichareva ndakazviona. Vamwe venyu kana musati masangana negwani gwani idzi zivai kuti zvapora akabva murutsva. Vakuru vedu vakareva vachiti zingizi gonyera pamwe maruva enyika haaperi. Izvi ichokwadi hama dzangu. Maruva enyika haaperi. Anoramba achibereka nokukura mumhando nemhando dzakasiyana-siyana. Ndinorutendo kuvadzimai vangu pamusoro pekutsiga hana kwavo munguva iyo ndaipaparika nenyika. Dai vanhukadzi vedu muchiramba makadaro. Kashoma kuti isu vanhurume tizonyatsorasika mugwara kwaro roupenyu. Varume woye kutaurirwa hunyimwa. Kumuzinda hakuna weko. Tose tiri veko. Hapana asingatadzi. Saka ngatirege kushorana nokuti mangwana rinova jana rako kuva musemwa. Ndatenda nekuteerera kwenyu.